and zvinondirwadza semukadzi zvinondishungurudza semukadzi kuti murume wangu ari kuhura but kana achisiyirawo mhuri yake chikafu kuti mwana aone kudya wane kurarama kuti munhu anotambura mari yechikafu. Ndakataura second baba Rokadhiya mapono avo tendasiya nyaya yemano ndichaidzoka futi vetorwa mapono oenda nawo mumba andidati munduudze ndandiripo here patoti Regina akaputsa imba yake yavo vetorwa mapono baba vevai kusanyara murume mukuru nemaxhosa emuno mune makarati waina nevidhio kanga mavidhio mairo akavotora voscroll vozvitumira mufoni yamai Rokadhiya ndoti mundinzwikisise woscroll watora mavidhio ayai vomaona mufoni mani vaona mavidhio aya baba Rokadhiya vasina kupfeka. Inini ndakatovaona baba vaye zvese zvavatori nenhundurwa dzavo ndotodziziya ini ngasada kushamisira kuti chii ungosizara ndebvu kumeso pasina andisura zvokutuka mwari ndibatsirei ndikwanise kutuka because ndati live inoi andisura kutuka but baba Rokadhiya vazondinyanyira kuti zita rangu ndiro rungosviba guys. Inini anzi Regina ndokumuchengeta baba Rokadhiya vanondichengeta kupi ndoda kuudza to be honest isu kandichita maskits ndoinamba kwamai Rokadhiya kunoita maskits ndoda kuti mundi understand ndainanoita mbamba kwamai Rokadhiya maskits mutemo wedu wepamaskits ndewekuti kana tichienda kuita maskits kumba kwamai Rokadhiya ndianobika chikafu muri understand inini vakaamba kwangu ndinobika chikafu saka pakuzonzi Regina anodya chikafu sadza baba vanonyima zvisingaite sadza racho ndivanenge vatenga mari dzedu dzatiita pamai Rokadhiya wototanzi Regina anodya sadza kumba kwangu sadza ripi vanoziva kuti upfu unoita mari kunze kwemai yogati yatikangonzwawo nembiri kuti vakatenga vanoziva kuti sadza rinoita mari baba Rokadhiya vanogona kuchengeta mukadzi here mukadzi upi wavanokwanisa kuchengeta vasada kuti ndipende gwaudze vatiswera peterepeti nyinguri Regina Regina kuti asei ngavamende on business ina handina basa nawo handina kana basa nawo handina kana dhiri nawo munoziva kuti ichi ndakatovaendera direct kuFacebook paWhatsApp ndikati baba Rokadhiya as a man kana muchiti ndakapodzerea we man to man tipedzerani but baba Rokadhiya zvinondishamisa kuti vanouya nerweseri vachinditaura pari paFacebook pamba pangu mwana wanopaziya chinovatyisa kuti chiko kwekuona Regina vachiona chinovatyisa chii kuti vauye pamba pangu apa vaizota kuti Regina wakaputsa imba yangu handiputsa imba dzimba dzevanhu ini ndine yangu imba iri kutonditambudzawo nditone murume izvezvi ndinoti mai anashe mai chitima manzwa nditone imba iri yanditori nayo nditone dzangu dzandizitondinetsa ndozoti yangu yacho ndapedza ndoenda ndinodzika nawo babaye izvo zvikamuchida ndogona kuti dai ndanga ndine mwoyo wakaipa ndaifosa sairo wangu kuti sawe murume yakunyanyira matukiro ari kuti anyanya maabhusiro ari kuti mwana anyanya vari Rokadhiya vari kutuka mwana paFacebook mana anoziyei 15 years boy mangwana anokuchengeta ndiani sikero kuti nyongoro chituka mwana chinyima mwana chikafu chinonyimwa munhu chikafu chokuti ukapedza tino